respect, asi kundi respect, ari kundi jairira, ari kundi abuse, ndikati beta ndimutukewo back amaititi. Ko iye akudarire anozviziva kuti waita zvese izvo wataura wakati ndakasiya chihure ndakasiya zvese for him. Saka chakumurwadza chiye akakusisa basa rako. Post yandakanyora iyayaka. Ndakatozongovharidzira zvangu because why vanhu muZimbabwe vanhu munhu ukatamba mubhawa chero kana sei vanhu vanga vagara vachingonditi ndiri chi ndiri hure andi murikona vanhu vanga vagara vanditi ndiri hure saka ndosaka ndakanyora post iyoyo kuti anofunga kuti andinyengwewo here nezino rangu rakadai rakanditi gara wakadaro dakona tunonyengwa here. Saka pachiri kunetsa une ma outstanding bills yeti une murume ane muchato hauchakwanise kubhadhara rent nekuti wanga usiri kushanda. Not handisi kushanda maititi zvese zvari kuzviitira kuti handisi kushanda. Pese pandaiita meshows maititi aitofuona kuti wabhukirwa pakaita sei chichi kuda kungoona kuti ndapedza show ndiri nani ndiri kuitei. Achitange ane care iya anondida iya asingandide. Asi maaudio ese ari kunzwika achindinyeya achitaura zvese achitanzi handitombomuda akatondimanikidza I think akatoshandisa mushonga takaramba nakare Facebook chete haasi kuda kuti zvizikanwe nevanhu ndikatakaramba narini akakumbira regerero pane musikana iyeye. All right, so babe, what I'm asking you to, since uri abusive and uri kuti nyaya iyi haigadzirike inini I'm not there to kupunza mamarriage evanhu ko wadi kumusiya kana muchifunga kuti ndiri kunyepa izvi vakadzi vese iva vava vakadzi vese ava vemurume wako vadhokuta yeye. Yes, pane vatoziva here apa varipo pane vanonzi Maipondo. Maipondo vacho ndivapi? Maipondo ndakatoona mamessage avo vachimunyepera kuti ane nhumbo akatengeswa maprema akatengeswa zvese na Maipondo apa Maipondo vane murume. Chiregedza kutaura murume waMaipondo vanozoura aiwa ngaarambwawo handiti naiye futi aidya mari yemurume wangu. Inini vanhu vaigona kuti ndiri hure ndikuputsa dzimba dzevanhu asi hapana kana hwani yandakaputsa handiti hapana kana hwani yandakaputsa wakazviwanirawo hapana kana hwani yandakaputsa ndaona mushurugwi and then makauya mukati yakatsvuka muromo kasekuru but munenge muchidya mari yake asi michiniti ndini. Chiregedza kuchema vakadzi pochimane zuro bhevha akandichemera guys nandiri kukadoma handidi kunyembera ndakabatikana akahwihwidza akandakutofa. Tinozviziva kuti she was good in her job achiwana mari achidi handitika then munhu ongomutora omukanda sebhabha anodhura omusiya hanzi handidi kuti ashande handichadi kuti aende kubhawa ora chimuchengeta ka hauchadi futi wakufamba uchiyanika blambi iyo zvindatoiwo timboona blambi imboverengai ava vaitukwa nehure rake maybe anga munyima mari blambi yacho ngaikure munozviitireiko nai baba imi kuita blambi yakadai muchipa mahure apa hagone kuishandisa futi iko nezvi maiwa vari kuda blambi munoona Pegi Chipoko veduwe ndaona blambi vari kuda blambi munoona Pegi Chipoko